The kind of prophecy iri kuitwa naEzekiel haisi yekutaura kuti mabhonzo imimi zvakazooma kusvika apa, nditete ndambuya, makazoroiwa, nhinga akazodai. Haana any report or history or any negative prophecy ari kutaura pamusoro apa, but chaari kungoda kutaura chete ari kutaura the mind of God upon the dry bones. Kune kuprofita kuri in levels and dimensions, but this kind of prophecy, it's an open room for anyone in this building to exercise it. This kind of prophecy ndekungotaura the mind of God upon every situation. And this is situation yako, but pane kuti utsvage kuti zvakakonzerwa nani zvikabva kupi vakazodii, there is another level of prophecy yekuti you speak upon that marriage, you speak upon that zvisinei kuti zvaoma kusvika apa unoda kutsvaga kumapostori vanoti kupiwa tsanangudzo. Tsanangudzo haisi solution, kucreata tuhasha kuzoti ndakaroiwa naambuya. And you know, zvinopa blockage ku solution. Kazhinji ukaona une tsanangudzo haugone kuwana solution nechikonzero chekuti panenge pacreatwa bitterness in you. So pese pane bitterness ne unforgiveness, the spirit of the Lord haigone kuflowa. So imagine waudzwa kuti for 10 years une problem inditete vako. Chaapo ndechekuti even uchida kuita overcome, but une ka mind kekuti ndinofanira kufighta back. So Ezekiel munyowano Moses zanza akaburuka mgomano achitendera atari vachiimba vachinamata Mwari asiri. Kwete kusanamata, vachinamata Mwari asiri. Imagines God anogadzirwa vanhu vari kuda zvichop. And imagines God iyeyo ako ndakambosangana naye mazuva anoshanda kuindustry 2005. Taba dhiziri kubasa nyaya yakunesa muwangu ndokubva ndichamari hande kumaprofita. Ini ndikatoenda sei kumaprofita, maprofita ndiye Mwari kani. Mwari anoti musaba, tikatoenda kuzvatowezi. Tikanzeyo maprofita acho ari bot nokunda. Anoti ndiye Mwari kauti. Anzonzo ndiye Mwari wedu watikutaka. Ndiye anodiwa matsotso anopa kundiso baba. Anakusangana naye. Ende taendeko kuti kanopfugama so. Zikanzvaranda rumenya yai matofambira. Aita zvakanaka. Pano zvinopera. Kwete kuti kuba kunopera, nyaya yacho ndio inopera makabauta. Unyanzona kuti uyu ndiye Mwari ari kutsvagwa mazuva ano, emergency God. Kapiwa kundiso yedu. No problem yarume baba. Avakupe Jesu, vanokupa kundiso. Ende ukakunda, hauchatsvaga Jesu ka. Oza kundiso isina Jesu mukati. Inonakidza vana vadiki. Aisha, kukupa kundiso unogona kutokufarira dhani kuti ugamukire Jesu sashe uye muponesi. Kwanza unofanira kudzidzira kuparidza ngati takaendako tikapiwa kundiso taba. Emergency God. Mwari wechop anosotera vakomana zvinhu zvavo. So demo rawira mvura, he began to cry. Dai Elisha anga asipo, murume uyu waigona kungokumbira vamwe vake kuti guys kana mapedza kutema ndibatsireiwo nedemo nditemewo. But because there is the man of God around, he was present. Wakaziva kuti I need a miracle in this matter. I need to recover my own exit. Say wada recover demo rake instead of borrowing. He's tired of borrowing. Why? Nekuda kwokuti paachema achiti, oh my Lord, he cried out. It was borrowed. Demo rawira mumvura ndere kukumbira. Saka kuti achiti haiwa hazvina basa rawira mvura haritoreke rega nitikumbira vamwe vari kutema. It seems this guy is tired of borrowing. Pane zvaunofanirwa kuneta nazvo muupenyu zvaunofanirwa kuti ukapfugama. What Father, I need a miracle in this matter. I'm tired of borrowing. I am tired in this area. I am tired in this matter. Lord God, I pray for a miracle to happen in my life. Kusvika paunoona kuti aiwa ndinonamata Mwari mupenyu, iyi nyaya ndaneta nayo iyi. Handingarambe ndiriwo kukwereta matemo. Ndakwereta demo rawira mvura, ndokwereta futi demo kuti nditeme huni. As long the prophet is around, the borrowing must stop. Pane zvinofanirwa kumira. Pane zvaunoona kuti izvi ndaneta izvi.
Pane zvaonaona kuti zvaiwa zvazonyanya izvi. I worship a living God. This must stop. I cannot continue borrowing. Andingarambe ndiri kukumbira. Kana munhu aine headache pamusoro chitema, ane somewhere pane problem chamanifesta ipain headache, ukanotenga makafino kana mamooma pain killer, hausi kurapa chirwere, uri kunyaradza marwadzo. Saka uchiona mapain killer ese vanotonyora kuseri kuti usatore more than 10 days usina kuona chiremba, kuti mapain killer anokusustain kuti ureize mari yadoctor. Chaanoita kubvisa pain, not the problem. So vazhinji vedu pano, the problem you are facing today, tiri kuitsvagira pain killer, a prophet who pray for me. Tatoipa manje. Because the real truth, ukaziva the root of the problem, kusatya Mwari, ndikakunamatira mweya iri mauri inoenda, but zvanzi ine tsika yekudzoka mayakadzingwa. As long usingatye Mwari, yauri kuti deliverance iri refreshment. Saka uchiona unobuda demon every Sunday. But Sunday yacho rinenge radzingwa, but next Sunday ririmo. Haridzokere kuna akaridzinga, rinodzokera marakadzingwa. Kuti marakadzingwa mukashaiwa Kristu, yauri kuitwa haisi deliverance iri refreshment. Saka uchiona paadvent yekuti mufundisane pawo anotanga newe. Andozvati hapana zvauri kuita, uri kupinda chechi. Kadai sonzoti hadi deliverance, hadi kunzi out. Latest dimension ye deliverance hakusi kudzingwa kwechinhu, kupinda kwechinhu. Deliverance hombe kupinda kwechinhu kwete kudzingwa kwechinhu. Izwi rekuti independence ani sachifundisa kuti kunamatirwa. Nokuti ukaona muchiparidza so unofunga kuti ndokunamata. Chipo kunamata ndozvandoita kwete zvandotaura. Kuparidza hakusi kunamata. Hauna kuzwara Jesu achiti ndichakutendai kwamaitira mabasa enyu. Zanani vainzaro vari kutoti taidzinga madhimoni muzita renyu. Kwete taitraya, taitodzinga. But vaidzinga vakazodzingwawo, ndoba inobowa macho. Wonzwa nevadzinga uzodzingwawo, vakafanana saka. Kungodzingana dzingana, kuitanya kudzinga. The greatest danger to miss heaven is when you are gifted, like preachers, prophets, those who are gifts. Well, the gifts of God are without repentance. Warakakupa atokupa, a gift, but kunamata is a gift. Gift chinja wakapiwa whether waina mata house. So you don't know how to power to tompa mai kanopariza. The gift is in him. Jonah Moribel, and now Namari. Akanopariza kuri niva kutarese likatendeuka, but chinzwa iye apedza kutendeutsa guta. Peter ane hasha na Mwari. Popota. That's what those amchaita now. Jonah was so bitter. Yet he preached a great message to people. Beware. Gift nekuna mata zvakasiyana. Muchinamatira wavafundisi. I said, man of God. Relationship. Chinhu chiri hidden. Haugona kubvunza Mwari kuti pastor variseya. Kana. Vanongorova zvakadaro. Yotozoshama vakudzendai kwamaitira mabasa enyu. Yeti mabasa avataura ndeaJesu. Can I continue on this statement? Jesu. My prayer in your prayer. Don't really intercessor muri kwenu. Shida ndama ya kuchema ne vana vao. Ndama ya kuchema na mume wao. Vana varikudai vabereki vangu vazive Mwari. Vabereki vakuti vana vangu dai vazive Mwari. Une ama ya unoziva kuti dai yaziva Mwari. Nokuti maedza kutaura naye kumukansela kumubatsira hazvisi kushanda. Amai achakaita kuti vatsvage Jesu. Nyaya ya beyond counseling yakuda deliverance. And I'm not deliver vanhu. The Christ. So I want us to pray. Intercede on behalf of your family. Let's pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace and your favor. Jehovah.
Ndanamata nemhuri iri kwangu Mwari. Mwenchina inorwa nemhuri, mwenchina inorwa namadzinza. Baba, I stand on the gap, I stand on the gap. Deliver my people, Lord. Baba, ndirikunamata shoko renyu ngarivabate. Kwavari ikoko Jehovah, shoko renyu ngarivabate. Kwavari ikoko Jehovah, shoko renyu ngarivabate vakusivei. Nyasha ngadzinyururwe, nyasha ngadzinyururwe. Baba, vakabatwa nemwenchina. Madhimoni anonetsa madzinza, madhimoni anonetsa mhuri yekwako. Mwenchina isina nechakanaka muwanano yako. Varume ngavazive Mwari, vanamai ngavazive Mwari. Ndiri kunamata nekutaura nyasha muzita raJesu Kristu weNazareti. Fadzo yati, out of sweat you eat bread. Yet people, they are now sweating and they cannot find bread to eat. Kune wekuti akashanda habhadharwe. So haisi nyaya yekuti awane pekushanda, but inyaya yekuti mukushanda kwake awanirwe nyasha. Ziya rake ngariite seropa raKristu rinotaura chipenyu. Makatabosha baligadaya. Pane nguva yekuti munhu kushanda ari kushanda, asi hakuna chiri kubuda muupenyu hwake. So it's no longer eating bread out of sweat. But pane nyaya yekuti there must be blood. Ropa raJesu rinotaura zviri nani pamusoro peziya rako. Iye Jesu arimo muGetsemani, ziya rakaerera seropa. Nekuti ziya rekutanga raAdhamu raimupa chingwa, wakaipa wakasvika pakurwa neziya in the physical. Jesu paari kuuya ari kusweta ziya seropa. That's the revelation yekuti sweat is not enough unless you carry grace upon your life. Nokuti chichaitika ndechekuti hasi wese akauya kuchaitika ari kuwana chingwa chacho kana breakthrough yacho. Saka vasina breakthrough toti kudii kwavari, kana vese vakaita breakthrough kwasina. Nokuti to build a church it's easy, but to build people in the church it's not easy. Unaona kuti inzwa. Kuvaka church kuri easy, kuvaka vanhu muchechi kwakaoma. Nokuti unoziva kuti wanopiwa maiki achipupura muchechi haipiwe munhu wese wese, inopiwa vanhu vane matestimony vachiri mutesti havatenderwa. Unoti wese ari muchechi zviri kufamba, ukanzwa vachipupura ndova nezviri kufamba. Vakapiwa mumwe nezvisiri kufamba unovhunduka kuti iye achipinda pano kuti 10 years ndiri pano handishande, oyi ndakatenga ndikazora ndisandapinda mastika. Akapiwa maiki type iyeyo unobuda. Saka kuchengeta chechi tinotsvaga vane zviri kufamba, but kuchengeta vanhu vane zvisiri kufamba kuvaudza kutendeka nekururama kwaMwari. Nokuti tine vanhu vakuti nyange vachinamata things are not okay. Let's be real. Tine vanhu vari kurwara vari muchechi tichiparidza Mwari anoporesa, toti kudii kwavari vanhu kuswera tichivaaccusa kuti you don't have faith. Tine vanhu vatiri kuaccusa you don't have faith. Vamwe vapora sei pano panopora vanhu. There must be a time yekuti munhu kana ari musituation yake, even asati awana breakthrough, anofanira kuva nerelationship naMwari despite challenges. Nhamo yataita ndeyekuti munhu wese akauya ari kuda breakthrough. Saka the more breakthrough painodelay, the more you change church than growing. Haukure muchinja chechi. Pazvakakunetsa una kutsvaka Mwari wakachinja chechi. Why you are still a baby? Uri kuenda ikoko kune vamwe vane zviri kufamba vachionera futi ikoko. Asa uzvizive. Chechi imwe neimwe ine vanhu vayo vane zviri kufamba. Kana unonzwa pastor wati tiri kwauya pa. Ukatsvaka era pamunhu haushaye. Tsvaka kururama muna Mwari uchakuwana. Ukatsvaka mhosva pavanhu haushaye. Ukatsvaka kururama uchakuwana kuna Jesu. Vhangeri ndiJesu kuite bishop. Ukatsvaka mhosva pamunhu haushaye. Saka achinzi munhu ukabwe bishop but yangu life inenge yakatukwa. Chiwa mfundisi ndodii because ndaseka magaya but yangu life haisi kuchinja. It's high time you must seek the truth that can empower your life than entertainment. My era is not gospel at all. Dina sana pinda denga dato zolo pinda uko. Saka nyaya zangu dofora kangwara rinokopa munhu akamakisa bhuku.
tisatamakirwazo idanger tinonyura takawanda. Somebody's error is not a gospel. Zviziviso. Paringakarwa mukadzi ibafa agone kuparidza zviziviso. Vhangeri ndiJesu anochinja upenyu hwako. Hwako unopisa tsitsi unoda Mwari. Wanoita kusainini, you still need God and grace to change your family. Nzara nenyota iri mauri ngaive kuti Mwari ndigadzirisei. Chinokonzera kuwanikwa kwako. Pese panouya chinokonzera respect kuremekedzwa kwako, the devil will not fold hands. Ndabotaura ndikati, life does not give you what you deserve. It gives you what you fight for. Paulo achibata anoti atirwe nenyama neropa, kureva kuti tiri varwi asi tinorwa nemweya iri muchadenga. So to engage in spiritual battle, you must have knowledge concerning spiritual things or the art of fighting in the spiritual. Bandauya kuzongokupa tip, kuzongokuratidza kuti you must keep on doing what you are doing. Nekuda kwekuti chamboita kuti vanhu vakumukire, vakuvenge, vasafare, vasagamuchire zvauri kuita, vachitokufighta at that level, it means spiritually kune impact yaitika yekuti vakasakunyararidza nekukutuka nekukutsondora unoramba uchikontinya. Sei Faro achiti mwanakomana wese aberekwa, a male child in Egypt, urayai. Spiritually ari kutoona vanhu vachibuda, because vakatobuda nekuda kwa Moses anga aberekwa. So kana zvichikonzera kubudirira kwako, kubuda muslavery, zvichikonzera kubuda kwako mudambudziko, wakaipa unozvisensa in the spirit, obva aisa a decree yekuti mwanakomana wese ngaurawo. People of God, hear me very well. Kana zvaunoita zvisina basa, zvisingakupe kubudirira, zvisinei neimpact muupenyu, why are they fighting you? Nokuti the best way yekukufighta kana uchiita zvinhu zvisina basa kukuregedza uchiita, because you'll be wasting time and hauna chaunoachieve, zvinongovharana zvega kuti hapana chinobuda muupenyu. But ukaona vaakutaura, ukangoona vaakutaura, iti Mwari ndisimbisei ndiregere kuneta. Nyangwe vakataura zvavanotaura, nyangwe vakataura zviri negative, Mwari ndipeiwo simba ndiregere kuneta kuita zvamakandidanira nezvamakanditumira. Nyika John 3:15, for God so loved the world, he gave his only begotten son. Chirikunzi world, munhu wese akadiwa naMwari. Hauna mata kuti Mwari akude, unouya kuzonamata nokuti anokuda. Hatina mate kuti Mwari atide, tonamata Mwari akatotida. John 3, for God so loved the world, he gave his only begotten son. That is foundation yechiKristu, kuziva kuti ndodiwa. Haibve pakuti pamwe ndikaita zvakatachandida, wakatodiwa uri wrong. Pawakadiwa waitunzi nyika kwete mutendi. Haana kukuda nokuti pane zvawakagona, akakuda nokuti ada kukugonesa. Akatida. Saka muzvazhinji kuti tikanamata so, pamwe Mwari angatide, unotodiwa saka chifanirwa kunamata. Haunamate kuti Mwari akude. Foundation yo saka zvapakaita problem. Uzamwa kuti dai Mwari apindira. Akakudza kuti akaenda ndiani. Namo inoparidza, problem inoparidza. But inoparidza chokwadi shoko raMwari rinoti kuti I will neither leave you nor forsake you. I respect Murumanonzi Peter, Mark chapter 3. He was brought to a level kuti akazvikuritsa pachena. Silver nendarama handina, but such as I have. Prakalozari nyangwe pasina cash, Jesu aripo. Iwewe manje ukashaya mari, dai Mwari vapindira muupenyu hwangu. Mari akakudza kuti kana ndisipo Mwari aenda. Peter, he was conscious of the presence of Christ. Kusvika palevel yokuti he was in crisis. He was broke, but he was all that sure kuti Jesu ndinaye. Silver nendarama handina, but Kristu andinaye. Kuti Mari isakunyepera tikana
kana isipo Mwari akaenda. So some battles you win not by fighting them, but also by running away. Why? Nokuti pavakatiza nemwana vakaenda, Bible rati message yakatera kuna Joseph, now you can come back for Herod is now dead. So iko kutiza, iko kuignore, iko kunyarara, weapons arimo mu spiritual realm. But kazhinji takangoudzwa to fight, to stand. Pamwe pacho hatina kuudzwa to ignore, to be silent, or to run away. So we need the voice of God in our lives. Because pane nguva dzatamira tikarwa, tikatoshamisika kuti why are we not winning? Yet win yanga yakaiswa pakuignore, pakunyarara, pakusuduruka, pakusiyana nazvo. What am I saying this morning? There are times that you compromise as if you don't worship the mighty God. There are times that you run away, yet you are not guilty. There are times that you move away, kwete nokuti hauna strength or power to fight back. But urukunzwa the voice of the Holy Spirit. May God guide us. May God help us. Running away from men, you are winner, Jesus. Running away from a man, you are winner, Jesus. Damzgo redu takanzwa, the one side is a mighty and powerful God. You need to stand and make things happen, and God will give you strength. But there are times that God will give you a message, not strength, to run away. Compromising, but uri side kwa Mwari. Compromising, yet on God's side. Running away because you've listened to God. Ignoring what they are saying. Silence yako ichibekwa na Mwari. You can win vanhu vari kutaura, you will be silent. Jesu noti, it is written also, kana kuti again, do not put the Lord your God to the test. Oh, scripture pachayo haina kukwana kusvika yawana inoipupurira. Scripture iri one ukafamba nayo unoita error. Kusvika wanzwa kuti imwe yacho ine chekuita neiyoyo inoti kudii. Kureva kuti iniriko zveshuwa Psalms 91:11. But Jesu paazopindura neimwe ari kuti kana wakambonzwa zvakataura Mwari, unofanirwa kuramba uchinzwa zvinotaura Mwari. Ndosaka chirungu chichiti faith comes by hearing. Hazvireva kuti kutenda kunouya nekunzwa, inzwa English. Hearing hazvireve kunzwa, zvinoreva kuramba uchinzwa. Nandiri dofo but ndopanzwa. Apa hongo ndivhara. Faith comes by hearing. Hearing is a continuous tense. Ukubvuma ndikuchirova. It's a continuous tense, hearing. Saka Shona yakava limited ikati kutenda kunouya nekunzwa. Yaifanirwa kuti kutenda kunouya nekuramba uchinzwa. So chakapa devil kuti agadzire temptation inyaya yekuti akanzwa. Sei asiri kuramba achinzwa, haana relationship. Jesu wakanzwa anoramba achinzwa nokuti mwana waMwari. Satani akanzwa nokuti aimbova ikoko asisiri ikoko. Aziva kuti nhasi pari kutaurwei. But akambonzwa kuti kwakataurwei. Revelation iri progressive. Saka unenge waitirwa favor yokuunzirwa blessing. Joseph kubuda kwake kuti anoita prime minister muEgypt inyaya yekuti akainterpreta dream yemunhu asingamupe reward. Vanhu vazhinji vanoti kana chisina mari kana chisingabhadhara handiite zvine basa rei, uda kushandiswa. Mukushandiswa unogona kushandiswa zvikakushandira. Life inodaro kuti munhu aishandiswa but akagaina experience ne knowledge, izvo ndo zvinhu zvaakumushandira zvaiti kushandiswa. Joseph haana kutanga ainterpreta dream ya king. Vanhu vanoda kana munhu akumusoro, havadi masteps anosvitsa kumusoro. Hausvike pakuinterpreta dream ya king usina kuinterpreta dream ya fellow prisoner.
A fellow prisoner munhu asina reward, asina chaanokubhadhara kana one, but ane day raanowana opportunity to mention your name in the presence of the king. So Joseph akazoshamisika akushedzwa, wakainterpreta hope dzemunhu asina basa. Saka vamwe vanhu vasina basa vane basa. Inyaya yekuti unenge washaiwa meso emweya nespiritual insight yekuti ugone kuenda mberi. Success hama dzangu yakavigwa maprinciple. Kana wakangonamata ukati Mwari tai kuda kwenye 2025 anofambire zvakanaka, here are some of the keys. Be a good person, be a good citizen, learn to value and treat people very well. Thank you so much. God bless you. Chingwa amupa chingwa nemvura murume ndokubva ane strength. Ndiye akavaudza kuti vanhu vamuri kuda vaenda nekuku. Uri kuona kuti recovery ya David ari king yakavapa kuti akagona kurespecta a thirsty, a hungry and a dying man. Vanhu vazhinji vakakura neunderstanding yekuti destiny yeopa munhu ane mari, which is a lie. It's half truth. They can help you, but there are people who don't have money today, but vakaiswa muline upenyu naMwari wako so that you can make money tomorrow. That's powerful. My destiny helper, but for the meantime you are the one helping them. Sa vanhu vazhinji vanoti munhu ari palower level anokubatsira nei, tamba neclass yako, tamba nelevel lako. Statement yevanhu vasingazive maspiritual settings zvinhu zveupenyu, nekuti kune vanhu vasina mari today vachange vane mari tomorrow, but vari kutamba newe muna today ndiwo kutovatengera drink. Come on. Mary na Joseph pavakaenda vakasvika kuBethlehem nguva yakakwana yekuti abatsirwe. Dzimwe nguva yako inokwaniswa nepressure, dzimwe nguva yako inokwaniswa nerejection, dzimwe nguva yako inokwaniswa nekurambwa, dzimwe nguva yako inokwaniswa nedambudziko. So in good times and in bad times, your prayer must be like, Lord, open my eyes, Lord, help me, Holy Spirit, talk to me. Ndisati ndamake a decision in the natural, say, I don't want to run away from my time, my opportunity. I don't want to stay in a place in order to deny my move to a place in an opportunity. Bible not Mary paakashika, time came for her to give birth. Luke chapter 2, which means time ya Maria yakakwaniswa ne pressure nekudzingwa. So apasi pese pa uri kudzingwa pa unofanirwa kuchemerera. I give you the keys of the kingdom, which means there are many doors with different keys. But if you operate a door because you talk about the goodness of God. Malachi 3:16. Laitaura zvakanaka pamusoro paJehovah, Mwari wakanyora mazita avo mubhuku rerangariro. Kutaura iyo ndoona kusora mani uya tikwaza unokuvara zveshuwa taurai kunaka kwaJehovah nesuwa yekukwaza hakuna kuwana mani. Vatikwaza wakomana bvazoda kungomirwa chakauropafadza nekutaura chete, kutaura vanotaura haisi fasting, haisi prayer, haisi worship, talking pamusoro pekunaka kwaJehovah. Mwari unoteerera vanhu vachidiskasa Mwari, ndomwe Mwari anofarira makuru. Kana zvamuri chiti anoteerera kuti chitiwo onzo kuti Mwari makanaka rai mazita avo. Mwari angamuteerera vanhu pavanotaura ndozvazvoreva vanenge vanotaura Mwari unobvaonera mazita. So kune blessing uri simple zvekudaro kungotaura chete. That's why Jesu uchaona kuti pane kumwe kunamata kwekuti ndozvatofunga ndozvatoronga, kogoita kunamata kwekuti taakuziva mafungiro ake neurongwa hwake. There are two kinds of levels pakunamata Mwari. Tine vanhu vanogona kugara pasi kuti tofanira kunamata Mwari akanaka kana vodi people they can plan, but kunamata kuri correct kuziva the mind of God yaMwari wacho anoda kunamatwa. Nokuti pamwe pacho kunonzi kumunamata kuita zvisingadiwe nevanhu but zvinodiwa naiye. Abrahamu kudzinga kwaari kuita mwana pamba hakusi kumaka. Bhaibheri rabuda pachena kuti anomuda. Kudzinga kwaari kuita Ishmael ndokunamata kwacho. He is obeying the voice of God. But my next door akada kumujaja. He is not a right man. Wepa next door akanzwa kuti mudhara uya azodzinga mukadzi uye ende amudzinga zvese nemwana wacho. Onzo okay vaida kumushandisa. Vazozoona kuti vaane mwana wavo naSara. Vari kuabuse munhu. Mudhara uya ane utsinye ari kuita abuse. Yet he was obeying the voice of God. Which means kunamata kurimo obedience ku voice ra Mwari sometimes haku attract. Vanhu vanokomberera maoko.
nokuti sometimes vari munatural vari correct kuti waabuser but vari wrong nokuti you are following the mind of God. Yes. Yeah. Usatarisire maneighbors aAbraham kuti waita bomudhara waidzinga small house awatendeka pamarriage yako vanoti akona kuita utsinye kudaro kuda kuti mukadzi aende kupi chingwa nemvura onodzungaira ari mugwenga indau neutsinye vaigona kumujaja kudaro but he was obeying the voice of God. So obeying the voice of God, you don't attract support always. Nokuti vanhu varuda kuti vakusapota havana kunzwawo the voice of God. Vanhu vasinganzwe mwari waunonzwa usavatarisire kuita zvaunoita. Vanhu vasingazive zvaunoziva usavatarisire kuita zvaunoita. Nokuti havazive chauri kuzviitira newauri kuzviitira. Nature yevanhu ndeyekureceiva, nature yevanhu ndeyekuti dai mwari aita, but the foreign nature ndeyekuramba uchinamata mwari wacho anoita. Nokuti dzimwe nguva uri kutonamata kuti aite, hauchazomunamata nokuti aita. Uri kuchema kuti mwari itai zvakati, but kana zvaitika unenge uchatofungiswa nevanhu. Tichimubata tese, because waimbouya uchitsvaga basa, waimbouya marriage yako ichinetsa, but kana michato yaitika zvinhu zvaakufamba unenge uchatofonerwa kuti tichimubata tese here wani. It's a foreign thing by human nature kuva neheart of thanksgiving. Isu chedu ndechekuuya kuzochema kuna Mwari. That's why Jesu ari kuti accept this foreigner. Kureva kuti pane a foreign thing muchesu chekuti kuona munhu akunamata achiita zvinhu ane nyaya dzake dziri kumunetsa, but kana zvafamba zvakanaka anenge anonyengetedzwa kunamata. That's a foreign thing by human nature. Kuramba uchitsvaka Mwari sematsvakiro awaita zvisingafambi zvakanaka. Ameno kana pane witness for matsvakiro awaita Mwari zvinhu zvisati zvanaka nepazvinozonaka matsvakiro ako anotochinja. Unoitira bhizi Mwari akakusimudza kubva mumadhaka, unosvika pakuva occupied nezvakawanda uchikanganwa Mwari kwaakakutora. Why? Nokuti haisi nature yemunhu, you need a nature yemukristu yaMwari. Why? Nekuda kuti kurumoi padzo kune level yeattack yekuti mweya yechina haikudzivise kuti uwane basa, haikudzivise kuti upinde mune imwe relationship. Relationship imomo munovharwa door rewanano. You'll be dating and dating and dating, and the guy hapana paanombofa akataura issue nechekuita nemarriage. Inenge iri relationship nekufara nekudine joy, but door rinonzi marriage rakabvutwa nemweya yechina. Haambofa akataura chinhu ichocho. Haushaye munhu anokuda, haushaye munhu anofambidzana newe, but wafambidzana nevazhinji vakuda uchinyatsoona kuti tiri kunyatsodanana, but the door hakuna paanogona kushama muromo wekuti it's high time taroorana taita settle down. Door rinonzi marriage rakakwachurwa. Mweya yechina inokurega uchienda pabasa zvichida riri basa rine mari kwazvo, but mari iyoyo ichiitambira. Door rekuconstructa zvinhu zvinobatika muupenyu, rekuita zvinhu zvakakura muupenyu, ndo rakabviswa. Vanhu vachiti vakakutarisa vanaona kuti upenyu hwake hwanyatsokomplitwa, asvika patinoyemura nepatinoda, but maresults epasvikwa hapo. My last prayer. Patsime pakawanikwa muvhangeri, my last prayer ndataura pamusoro pewanano. Rebecca mukadzi waIsaac, wanano yake yakamanifesta, kwete nekuti Isaac aiva kutsime, mukomana wako haasi pano. Ndatumwa saEliaza to unlock that relationship, to move it into marriage. Relationship ingairange ingori engagement. Ndiri kuramba vaFilistia vane mweya weengagement makore achifamba, mapromises makore achifamba, dhimoni rakabata relationship yako. VaFilistia ivavo ndiri kuvarayira iko zvino, fire, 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 fire. Ngaroorwe mwanasikana, mweya isingade wanano ndinorwa nayo, mweya isingade wanano ndinorwa nayo. Every promise must manifest. Engagement ngaichi manifest. Ndiri kutaura kurooreka, kuroorwa, kuroorwa,
kuroreka gamuchira wanano yako gamuchira nyasha gamuchira nyasha gamuchira fefa rorwa nyasha idurwe nezita la Jesu nezita la Jesu. Receive the grace, receive the grace. Engagement ngaiti manifesta dimoni risikane mwana sikana kutawanikwe mwai wa Rebeka wakatuma Eliaza patsime akadzoka nemhinduro. Mwai wa Rebeka wakatuma Eliaza patsime akadzoka nemurora wa Abrahama. Vana vaAbrahama nekutenda la Mwari ngavarangarirwe panzvimbo ino. Ndataura wanano, turn every promise into manifestation by fire, by power. Wechinesa kunyembera kuti so long life hazvina basa ndoupenyu hwacho. Taakushuwira mvura dzeBheterehema, taakushuwirawo zvakanaka, taakudawo zvine nyasha dzaMwari. Sati kana matsime avharwa totonochera pasite Abrahamu iwanhu ane nyasha dzese. Let me show you the mystery yetsime. Mutsime uchaona kuti pane blessing yakavigwa zvekuti kana Haga naIshmael vakasurvive nekuda kwekuti Mwari vakavhura tsime, kuti mutsime mune life, mune blessing to survive. Tikaenda kuna Rebeka akaroorwa, rora yake yakaitwa patsime naEliaza. Eliaza haana kuenda kulocation, wakasvikira kumatsime anocherwa mvura. Rebeka paakauya akachera mvura akapa ngamera mvura, ndokubva ati Mwari achaita izvi ndiye achava mudzimai. Kutsime kunoroorwa munhu, kuda kuti tsime rinorepresenta marriage yako. Patsime pane imwe blessing. John 4:24. Jesu aine mukadzi patsime, mukadzi ane record iri so bad in society, but asangana na Jesu she became an evangelist. Kuda kuti patsime pane point yekusangana necalling. She became an evangelist nokuti pane kutsimwe kwaendwa. Kuda kuti tsime rako rinogona kutaura calling, tsime rako rinogona kutaura wanano, tsime rako rinogona kutaura favor. Saka wakaipa achida kugara kumatsime. Nyangwe naturally zvisingagoneke, asi uchiti zvinogoneka nokuti imi Mwari muri pano. The God fact matters most in every area of life. Handizivi wandiri kushumira pane dzimwe nguva unenge wakaenda kuchipatara uri kurwara, medically madhokta asvika paakuudza kuti situation yako iyi iri complicated kana kuti haiita, hatigone kuti chirwere chipere but togona kukupa mapirizi ekuti ungomanage pain nezvimwe. Ma-conditions iwayo mulife ariko, ma-situations iwayo mulife ariko, ekuti the intelligence of the doctors zvinosvika pakuti situation yako haichaita. Saka unoora mwoyo unoputsika nokuti by experience kune vazhinji varwara chirwere chocho vakatofa. Saka wega unotoziva kuti nesituation iyi kuenda hapana chinobuda, chinhu chachirapike. May Jesus be the reason for you to believe. May Jesus be the reason for you to continue to trust and believe. Kuti zvinoita chete. So paunonamata nhasi, in fact ngatite munamato pamwe chete. Baba, mukuoma kwazvo, mukunetsa kwazvo, mukushayikwa nyangwe kwemari, mukushayikwa kwehama dzingamira neni, mukushayikwa nyangwe kwemaresources, I believe and trust things will happen because you are with me. Nokuti muneni Mwari. But when it was written, it's a picture kuti papa asina imwe option. Kana munhu asina mukaka, let's say aroorwa, ava nepamiri, ava nemwana, haana what it takes to sustain mwana wapiwa. Mwana chipo. Mukaka is the power or the ability to sustain and make the gift kana kuti mwana akure. So munoona nedzimwe nguva kuti munhu unogona kunamatirwa kana kuti munhu unogona kunamata Mwari vomuwanira nyasha in a certain area, but after some time, maybe 2 to 3 months down the line, that blessing, that thing hapasisina. Life yekuti munhu anoti zvinombobatika but zvinokasika futi kuluzika. Muupenyu zvinomboendeka asi hazvinonoki kumurwisa. A picture yemunhu yekuti paanongobata zvichida iri mari zhinji, anosangana futi nematambudziko mazhinji. Kune zvinobvuta chaanenge abata muruoko.
dhimoni rinorwa naye harimutadzise kuwana chinhu, but rinomutadzisa kuramba aine chinhu. Mene kana ndiri kunzwika ipapa. Zvanzi nehanzvadzi komana varume, tinaye kahanzvadzi kedu kari panapa, our little sister. She has no breast. Musi waanouya achibvunzirwa kwashavada kuroora, chavari kuda kuroorera ndechekuti vave naye muwanano uye vave nemhuri. But chataona pahanzvadzi yedu, she has no breast. She does not have what it takes to sustain the baby. Haana chinogona kuchengeta uye nekukudza chipo chinonzi mwana kana chauya muruoko rwake. Kureva kuti ability yekuti aroorwe iripo, tiri kutozviona. Ability yekuti apinde muwanano ave nepamuviri iripo musikana. But nyaya hombe ndeyekuti haana what it takes to sustain the baby or to develop the baby. I don't know whom I'm talking to, but ukatarisa upenyo hwako handiziva ndiri kutaura naye, but pane pekuti ipattern iri mulife mako. The devil chaakaita haana kukushayisa vanokuapproacha vachiuya kwauri. The devil zvaakaita haana kukushayisa maopportunities nemikana imwe yaunosangana nayo, but hakuna kure kunoendwa. Ikava relationship munhu unotouya achirevesa achikuda, but after some time unongoona kuti zvinongopera. Then zvapera kudaro, ndakanzwa mu social media kuti I move like Wi-Fi. Yeah, there are times yekuti unomova, you move on, you move on, you move on. But unozoona kuti panopera gore, you have been moving on but not going anywhere. Namati pamusoro pevana vedu vari kudzokera kuzvikoro season kuno kuZimbabwe, andizere kwamuri. Monica Munjeri Rwafa, God bless you. Baba ndinamata muupenyu hwevana muzvikoro, pavanodzokera muzvikoro Mwari, kutungamirirwa nenyasha, wisdom, uchenjeri unobva kwamuri, discipline inobva kwamuri. Zvinomukira vana mweya yetsvina inoda kuisa vana madrugs, spirit yesatanism mukati mezvikoro. Vana vedu Mwari vachengeteiwo munyasha. Mweya iyi tinoirayira iregere kubata mukati mezvikoro, kuchengetwa kwevana Mwari, kuchengetwa kwevana. Naivo vararidzi vavo Mwari, muvapewo mwoyo munyoro pakuita basa ravo, muvape kunzwisisa. Tanamata Baba mukati mezvikoro, vadzidzisi nevana, nyasha dzenyu dzivatungamirire. Panovhurwa zvikoro Baba musizeni ino, vana ngavachengetwe nenyasha. Tavaisa kwamuri nokuti nemi munovada. Vakati regai vadiki vauye kwandiri. Baba tavaisa muruoko rwenyu muzita raJesu Kristu weNazareta, amen. Break up the yoke yeurova, ukawana employment, ukawana basa. Asi kune mweya iwoyo hauna kuresigna. Wakaita pass on the baton kumweya unoita kuti ungoshandiswa usina mugove wakaringana. Wakateverwa nemweya wokuvengwa pabasa. Usati wava pabasa unenge waziva kuti une mweya wokuvengwa. Pawakaita breakthrough ukabva mukushayiwa basa ukava nebasa, there's a spirit fighting you. Kune mweya wezvinotevera. Kune chakakutevera chaunoziva kuti uku ndakabva, but pandiri nhasi, yes, I cannot complain, I'm no longer there, but there is a challenge in this territory andasvika. Madhimoni ane tsika yekuita pass on the baton. Inenge relay inoitwa nemweya yetsvina. Kuti wakabva mukushayiwa, wava kuwana, hausisiri munhu wenzara, chikafu chapo. But uchaona there are times yekuti dambudziko rawanaro nhasi riri kutokonzerwa nezvakanaka zvakauya muupenyu hwako, nokuti mweya wourwere wakatadza kukubata usina chekudya unogona kutevera mune zvaunodya ukapedzisira wane dambudziko nekuti wakadya maybe zvisina kuti nake or a wrong diet kana zvimwe zvinhu zvakakonzera chimwe chirwere muupenyu hwako. Mweya unopfeka vanhu uita madecisions anoregreta mangwana. Saka vanhu vanoti kana wakafarisa kana wakanyanya kufarisisa, make sure moment idzodzo usamete madecisions. Nokuti nemunguva Heroti mwanasikana akatamba zvinhu zvandokupa hafu kingdom chaizi, kwete kuenda kuona mungoro chaizi somudzaka munyika wakupenyu wangu. Tava chaunoda is not in checklist, very dangerous. Mwana nokubata musoro waJohani. Musikana ari musoro waJohani aune.
Akati taura chaunoda, akanobvunza amai vacho ana agerisina Johani. Sei mambo vaurayisa Johani? Vameka madecisions mukufarisa. Kufarisa kune mweya wako. Unofarisa zvokudza murume mashoko asingakana for life. Unotama zvokutaura mashoko ekuti munhu anozokugreta upenyu hweko mashoko aya. Unoziva mashoko ari very dangerous haadziriki. Ukatoaburitsa ari very dangerous. Mukutsama ikomo. Farisa watsama gumbuka. Mwana asa wako. Even anyone level of respect and everything is gone. Kana ukazodi mashoko aura mukutsama ari spirit inopeka. Saka uchiona baba vakati kumwana wavo enda unobata mhuka urayi ndidye. Ivi mese zvandinoda ndidye ndikuropafadza. Kogara ndakuda kuropafadza makaguta kune nzara hazibude. Kunzara kune mweya wako. Wakaipa ane tsika yekuti pamwe pacho haakubire okusiya usina chinhu. Anokubira okusiyira zvinhu zvisina basa. Kana zvisiri izvo zvinofanira kunge zviri zvako. Kune level yekuti unobirwa kwete murume wacho. Unosiwa une murume unobirwa rudo. Unenge wakutoziva kuti murume wangu ane munhu anodana naye. Kune vakadzi vanotozviziva kuti murume wangu ane munhu waanodana naye. Kuroti neni tinogarisana but parudo somewhere. Kana kuenda rudo. So kune tsika yekuti haubvutirwe dhedhi. Udhedhi ndo unoita. Pakudano muka usiku woti Mwari takabvutwa pano ndochanda kuda kuti murume aripo but murume anondida ndiye asipo manje. Vana ndinawo but vana vanonditeerera ndo vandiri kushaya pamba panapo. So mukadziyo akabvutirwa chipenyu ndokubva apiwa chakafu. Difference ilipo haisi kushaya mwana, ndeye kushaya chipenyu upenyu pamwana. Saka kune dhimoni rekuti basa haushaye, unongoshaya musoro uri pabasa. Zvekuti unoshaya kuti urimboshandirei. Ane tsika yekuti kana aba ane zvimwe zvaanosiya. Zvekuti mukusaziva unenge uchingoti so long life. Chero hanzi chikuru kufema. But unozoona ndiri kufemereka asi mumafemero chaiwo chaiwo. Akafemera akakanenge kane pressure.